kutaura kwa ndaita hapa kuti Yesu akauya kuti ndakasikusadzisa tsika dzenyu ndizvo zvaiitwa nemadzitateguru enyu uyu mwana mudiki chaizvo ari kuita izvi bati kutaura chokwadi ndoda kumutenda zvakanyanya because gore roga roga anoita izvozvi zvekuti vanhu tidzokere kuunhu hwedu hwekare tichitenda Mwari nzira dzedu dzataitenda dzaitendwa nemadzitateguru edu ndinoda kutenda chaizvo nokuya ndaona madzishe akasiyana siyana vana chivhizimunya vana saunyama vana makumbe takamirira bhoera nemahedmen vari pano ndinoda kutenda chaizvo nechiitiko ichochi ishuviro yangu kuti dai mamwe madzishe kune dzimwe nzvimbo vakwanisa kuti vava neita zvinhu zvakaita fanika izvozvi murozi nhau yanga iri panapa yanga iri nhau yebira ramambo bira ramambo ndoo munamato wenyika tine tichibata mitupo yese iri muno muzimbabwe tine tichibata zviyerwa zvese zviri muno muzimbabwe tine tichibata utungamiriri wese uri muno muzimbabwe zvikuru sei unotsigira madzimambo saka pese ipapa patanga tiri kuita zvebira nhau inenge iripo inhau yekuti munamato watinenge tichiisa ndeyekuti pasi rivedevetere pasi ridzikame pane zvinotambudza zvese pane zvinetswa zvese pane kusawirirana kwese pane kutukana kwese pane zvese zvingaitwa nepwere kungave kutungana kwembudzi manje masvikiro chaiwo manje aakuzotaura manje kuti amutengwa nyika inoda kugadzirwa nenzira yakati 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 ndakaenda kwamambo saheadman ndikapfuura kwada da vakazobvuudza shokweri kumahofisi ekuharare kumusoro ndakazodedzwa inini kuharare kumquad building ndikandoita musangano na minister abednikonwe navamwe vakuru vakuru ndikavarondedzera kuti nyaya iri kutaurwa nemasvikiro ari kumusha kwangu iri kunzi iyo ana mbuya nehanda ndivo vari kuti iwo vana vese vakafira musango ndini ndinavo amugoni kugadzira vana muchisiya ini motogadzira inini nekuti makambondituma kuti ndari vana kuhondo ndikaenda navo saka nhasi motogadzira inini ndini ndozoka nevana saka ndakanovataura vekumusoro vakazvigashira kutanga asingazivi kuti ndozviri kudiwa saka mutambo uyu ndiwo kuti ambuya nehanda vari kuti iwo kubva muchitituma chinda kuhondo nyika yakahwinhiwa nekuda kwedu mungadai makabika doro 1980 pamakangohwina nyika muchiti ambuya chidzokai nevana hondo yapera saka hamuna kutidzora nanhasi tichiri musango izvozvi kana mukarega tiri musango vachena vari kuva varira kuti vatore zimbabwe kepii